inoda kutoti ndiri chinyatsotaura muchitaurira dare mafambiro azvakaita ndinongoya chiri panye zvinotaura itinzwe nyaya yenyu pamusoro isimboti pamusoro makurukota nevese vakateerera inini ndine madzimai matatu. Wekutanga anogara kumba, anenge ari kumba. Wepiri newetatu ndakavapa basa vaishanda vese. Panguva yekutanga vaiwirirana vachigara vese vachiita basa vakazenge voda kupesana. Mudiki uyu aitsimbirirwa nomukuru akanditi zviri nani ndigare hangu kumba pane kuti ndigare ndichishungurudzwa namai guru. Ndagara kumba ndakafanga kumba. Pamba apa patairoja apa landlord wedu isisu ishamwari yababa dzimba dzerailways. So ava baba vanoshanda railways asi vachigara concession ndiko vanenge vachishandira hamene maduties avo anofanana. So mukadzi akumba achigara kumba, inini ndogara ndiri busy ndibasa ndowanika kumba kana usikana pakati especially kuma 10-11 ndonguva dzanoenda kumba. 6 dzichikwana ndenge ndatobuda ndichienda kubasa. Baba vaive vachiswera pamba pandoroja palandlord nokuti landlord wangu wacho ishamwari yavo. So ndakatanga kuudzwa nevanhu vanogara kumba, pane mafamilies akawanda anoroja pamba. Vakatanga kundiudza zvaiitika nababa vaiuya nechikafu vachipa mudzimai wangu zvichitsotse, but vanhu vaiona. Pane vanhu padhuze pamba ipapo vaiona zvaiitika. Ndaiudzwa every movement yese yaiitika. Ndangarama ndakangonyarara ndati ndichazvibata ndega. So zvakaitika musi makuseni mukadzi akabva nditi endai muno ndichajira foni yangu haina moto, ine moto mushoma. Pamba pa taigara nehanzvadzi yemudzimai vanomatsana. Ndobva vandipa mafoni ari 2 nehanzvadzi yavo yatsana vanaenda nawo basa vandamaisa pachaja. Akabatira ese zvavo achichaja. Dzakuma 11 baba vakafona pafoni yemudzimai wangu ndikuona inyu namba ndibva ndadaira. So zvakavanetsa vakambokakama kuti vataure kuti ndiani. Pakabva ndinyepera zita rikanzi ndinonzi ticha. Tikati ticha uri kuda kutaura nani? Zvikanzi ndiri kuda kutaura naTakunda. Takunda anova hanzvadzi yani yemudzimai. Wo uri kutaura naTakunda ndiwani? Zvikanzi ndiri shamwari yake. Zvinhu zvakaitika last year muna December. Takunda uyu anga ane 16 years. Vakati shamwari yaTakunda. Vandaita alright, it's okay. Imini madi kufona panhamba yaTakunda. Ese mafoni edzimai wangu yaTakunda ndandinadzo dzakabatira dzese. Mafoni epafoni mudzimai wangu yaTakunda ane phone 1. Ndobva vakata phone. Ndobva ndavachivafonera back avanodaira phone. Vandatora namba yangu inini vandavafona back avanodaira phone. Vandatora namba yaTakunda wacho vandafona back avanodaira phone. Ndakaswera ndichifona muswero wese kusvika kuma 4 vasingadaira makozi. Eni namba inyu namba yese yeuya kwavari avaidaira. Vandaudza mudzimai wona pane munhu afona apa ati adotaura naTakunda so. But reaction yake yakaratidza kuti pane zvikuitika. Ndiani? Zvikanzi namba yandisikuiziva. It's okay. Njia kumba manheru vandaenda kumba. Ndikati ndiri kukumbira kuziva kuti munhu yeye ndiani. Mukadzi akati handisikuziva. Ndati it's okay. Ndiri kupa 3 days dzokuti undiudze kuti munhu yeye aifona ndiani. Nokuti munhu dai anga iri wrong number ainditi wrong number. But atoti ishamwari yaTakunda which means anotoziva zvese zvinoitika pano. Ende voice iri munhu iri ustereki. Hatingati ishamwari yaTakunda. Hazviite voice iri munhu mukuru. Zvikanzi alright ndichaita fanira kuti ndiani. Ndinoenda kubasa. After 2 days mukadzi vati ndazoziva kuti munhu yaifona ndiani. Ndasekuru ari mbani vaifona ndakanga ndine mari yavo vanga vane mari yangu yemafuta ekuzora. Saka vakati vaida kundipa mari yangu. Ndikati kana ivo vakune business rawaiita navo vaingofanira kutaura kuti ndikuda kutaura nemudzimai wenyu
kana kuti namai kudzai ndine mari yavo yemafuta yandinoda kuvapa, why akandinyepera zita ende vakabva vatanga kusadayira makosi. Ndinofanira kuziva chokwadi. Ndakazouya kumba paranetsana nemukadzi, landlord ndobva uya vachida kutsvaka kundithreatena, wewe ndikuendera kusungisa mapurisa urikutarisa ndoda nizi pana paimba dzebasa kuzodii. Ndikati mukuru, imimi mafanira makazvigadzirisa, makaudza shamwari yenyu, ende imimi nyaya dzese dzemuri kudziziva ndimi maitochovhera nyaya yenyu, nekuti maudziro andaiitwa vari 2 ndo vaiita metsi dzavo neshamwari yavo landlord. Vandati alright, it's okay, vandambosiya zvakadaro. Mudzimai bva ndimboenda kusauti ndobvadzoka. Ndobva inini nokuti pamba pakugara kwataiita mukadzi, ndakawana mukadzi mai vemudzimai vari kuSA vakasiya mudzimai wangu nehanzvadzi yake ari mudiki, so vakangokura vari vese. Ndichizoona nemudzimai mwana anga ari ma10 years, so zvanga zvisingaita kuti ndimuseparate. Ndikangoti arega timumirire amboti kurei, then ndozokutora ndokubvisa kumaoko amai. So paakaenda kusouth achizodzoka, ndikangomuti mukomana akura akukwanisa kuita sei kuzvibikira, kuzvigezisa, kuenda kuchikoro, so ndakufanira kuseparate. Ndobva ndachibvisa mudzimai vandamutora vandamuisa kumba. So mukadzi ndanga ndine bitterness naye kubva nguva iyoyo, tatisinganyatsowirirana nenyaya iyoyo, nokuti chese chaiita tangoklashana, nokuti ndaingoti unoninyepera, nokuti ndaiziva chokwadi. Vazonoti chokwadi inini, mina ndikuudza chokwadi, inini zvikundiremera. Ndikandikuudzai chokwadi zvaiitika, vatanga kunditsanangura kuti ndakadanana navari mbani, vakandinyenga, vaiuya handiziviwo kuti vaiudza navo kuti kudii nalandlord, vatanga kundinyenga, vatanga kudunzira chikafu, vandasvika pakubvuma, vatatanga kudanana kubva July up to December, 6 months vachidanana. Vane kwavaienda, vakaenda 2 times. Vakati kune mudzimai, iwewe kuita zvokutengesa, because amai vari kusauti vanotumira zvinhu zvokutengesa. Mudzimai wangu achingotengesa kuti vaone chikafu kuti mwana nemari school fees yemukomana. Ava vakabva vati kune kuprazi kwandoziva kune vanhu vanoda zvinhu zvokutengesa, handi tinoita sei, unoona. Ndobva vaenda, tikaendisvika pamazoe, tinodzika pamazoe ini paya, totsvaga malist anoenda kuside kuprison. Tosvika paarea paprison vodzika, vokwira rimwe lift inoenda futi kuprazi ikoko. So vakaenda ikoko, inini makuseni ndikamboti dzoke kumba kumapasti 10 vandanapamba hapana munhu kuti kova ndaenda kupi. Ndobva ndafona mudzimai haisi kuita, ndobva ndadzoka kuma2 vandadzokera kumba ndichida kuona kuti munhu angaenda kupi. Vandaona hapana munhu, vandabvunza vanhu vanga varipo kanzi vabuda makuseni, hatikuziva kuti vaenda kupi. Kumapasti 5 ndakabuda kubhaa ndichinotsvaga fuel, because magetsi anga aenda. Vandati ndinotsvaga fuel, vandasangana nemudzimai, ndikati uri kubva kupi? Chikanzi ndiri kubva kuhighway kuno kwamhama. Ndikati no, ndiudze chokwadi, ungwa kupi? Ndobva nditi ndaenda kumazoe kunotengesa hembe dzangu. Kumazoe waenda nani, waudzani? Ndikanzi shamwari yangu angonditi mhani, foni yangu isina moto, so handakwanisa kukuudzai. Ndati uri kundinyepera, uchazondudza chokwadi. Vandazviringa zvakadaro. Then apa akazotaura chokwadi, ndobva azoti vane tractor inoita zvokurima area iyoyo futi. Ndobva muti handi ndoda kunoona driver wangu ari kuti haana fuel, ende kuno vanhu vari kunetsa kubhadhara mari dzangu dzebasa riri kuitwa, saka ndiperekedze, ndoda kunoona driver iyeye. Ndobva aenda nemudzimai wangu futi kupi kutractor ikoko, vanoita zvakaita, ndobva vadzoka 3 times. Mudzimai wangu anoenda achinohodha zvinhu maranazi zvokupfeka zvichichi. Baba vanoti kana mudzimai wangu akuenda vomuti ndikuperekedze. 3 times vachienda kuHarare, mudzimai achinohodha achidzoka. Zvese izvi mudzimai
anopupura mumuromo wake. Ndo mhosva yakabara pababa vakadanana mudzimai wangu baba ndaziva kwamuri baba haneno kuti zviri kutaurwa izvi munoko kana nazvo here kana kuti munoenderana nazvo tiri kuda kuti mundipindura kuti ndirungu here kana kwete zvese zvataurwa nomurumo ndine matauro ada uri muconstitution yematare ndiyo inonzi plea kuti home ndiri kubvuma kana kuti kwete ndikupesana chete zvimwe zvese munozotsanangura mumashure kwete saka iwe kwete ndikupokana naye ndoda kuti muchinyatsotsanangurawo imini semaziviri pamusoro pemidzimai wakati taura itinzwa nematauro ekopana kwambokuti hazvo nawo iripo mopera soreda nawo iripo inotoda amai vemukadzi uyo avari padhuze ndokuti ikwanise kutaurika nokuti uyo anozviti mudzimai wake haana kuroora ende haatozikama kuna namo icho chiri kutaka zvokushaya kuona kuyu zvawakutaurira kare ndo zvakauraya nomukadzi izvozvo wazviwana kuti zvauti dare rinoda amai vacho zvandaida kuedza kuda kusakangura pandizvo ivo vanhu vari munomuyesa vakaroorwa nevasangurwa munovasi vari munoma cheokakasimashu hadzichiokotaaadzimai ndopakaroorwa nasangurwa hamisi kuti tatizvo pawacheusapa waona akanyorwa pamhanza kuti akaroorwa haana kuroorwa ndopi chandaida kuedza kusanangura ndechekuti ini ndikumudzimai kuti handina kudanana naye zvaungadaiwataurira dare zvirikuti handizvo haana kuroora nepadamai vacho vange vari pano amai vako ndovashedza ivo veri panaa aiwa ndikuti ivo vaigona kutsanangura zvizere kudarika ini chitaura mazira odaiwe nyaya yako kwete zvana amai kazvikuroora isiyo nyaya iyi maziro angu nyaya iyi pamusoro yedare ini nemudzimai ari kutaura nezvayo ndinomuziva achinzi achidedzwa nezita kuti amai kudzi kana kuti nezita rake rekuti shero sei ndadaro ini pandaisvika pamba pemumu wangu ataurwa nezvake kuti watoshanda naye takatosvikawo pamba paipai mukadzi uyo akati sekuru ndine zvinhu zvandiri kutengesa ndikutsvagawo makastoma imimi ndimi vanhu ndinogona kuti promota sevanhu vechi vemudhuze saka taingowirirana zvezvongo tichitengeserana tichimhoresana tichikwazisana tichididi kwete zvokusvika pakudanana hatina kusvika pakudanana ndochokwadi chiripo asi kuti nenyaya yekuzikama kuti ndine midziyo yandinayo nematrakta handizive vaviri ava kuti vanogona kunge vakagarawo pasi vakuda kutotsvaga kutondipombera mhosva ndisingazivi asi mhosva iyoyo haana kuzara ndochokwadi ndosaka nandati mawitness aripo amai vemudzimai varipo even nendodzi wacho ari pamba pacho nevanhu vacho ndinochida kuti vauya kuzotsanangura nyaya yacho pambera nokuti inyaya ndiri kutoona kuti inyaya yakatoita kutogadzirwa yakatoita kutokupa ndo zvandiri kuona ndikatadza hangu kutsanangura zvakanaka nokuti ndiri kutozwa kuzariwa nebp asi ndo zviripo ndechikumbira umbo wacho wefoni yacho because foni yangu manhamba andinawo ndinawo pano handina kumboshaya foni nauya kuwa nemurume wenyu dare muno ndeyekuti imi makadanana nemurume murume wenyu ataura zvaataura saka taakuda kuti isusu tichidzoka kwamuri
motaura mazivirei pamusoro pemurume dare rizivo pamusoro pevarume nyaya yakwirwa inyaya yechokwadi nyaya yaitika last year yakaitika last year mushume mugeni ndabva kubasa pandakabva kubasa ndanaide kuti ndakugara kumba nene mwana saka chakanyanya kuzonetsa nyaya dzechikafu ndonyaya yakanetsa so avo baba pamba pandaigara pamba peshamwari yavo yavanozishanda nekugara savagara vainouyawo pamba nokudaro zvaitika pamwe vaidhiskasa neshamwari yavo kuzosvika vazhinjidza shoko richidaaiwa handidi ndinomunhani munhu wake dzimara vazosvika shoko ichibva ndazokuvhuma vachiwa nechikafu vachikafuchibadzi muriwo vainona muriwo wangu anoti kana munhu ainetsa zvaiitika saka chakazoitika nechekuti ndakazosiya kunyanya kuchachi basa vamunhu avanhu vavafona vafona vakabva vanyepasi avanhu vakamubvunza kuti ko afona ndiani iye afona achidisa namba yavakashandisa iye siri yavo yemazuvaisa kusvika imba vakandibvunza ndakaramba munhu handisikuziva asi uyoyo nechokwadi chainoenganao kusvika takanetsana tibva tagara vasvika vakandibvunza nyaya yoyo inoirapa vakandibvunza nyaya yoyo inoirapa ndibva ndazongote last week ndakazongoti chokwadi hapana pandinochiviga kusvika pane pachinozongobuda vanakuti ndauda kubvunze chokwadi nyaya iyoyo yakaitika zvinocho chokwadi baba vai vaidanana navo chikonzero ndaidawo chikafu kubva kwangu kusina chikafu ndaifamba navo ndaimboenda navo kumazuva ndaimboenda navo kuharare vavaonza vakazosvika pamubvunzo kuti nababa avo vakaranga navo ndikangani ndikati ini baba avo vandikaziva handina kurara navo nekuti pandakadanana navo inini mwana wangu achidodika saka ndaitya kuti ndikarara navo mwana wangu gona kurwara ushaika kana kuti pandinogona kuitika saka nekudaro ndingakwanisa kurara navo saka ichidabonza saka mureve here mukuti handina kurara navo pamusoro damurigotaura kwamuri sisimataura zvahandifazi nekuti hamuna kubanza chokwadi unoziva kuti nyaya yakazhinji yakataurwa uchokwadi hwayo ukakurumidza kuzikamwe mudare zveinomisira dare baba ndofunga isusu tabvira nemi muchiri kutaura zvakawanda muchiramba nyaya yenyu muri kutitenderedza but mushure mekutitenderedza tiri kunzwa chokwadi chiri kubva kumusikati ushu ndofunga kana ndakakutarisai vakandikona kuti mwachimufunyana wenyu sokusanangura kwatikuda ndosaka anotofanira kuve mwana wenyu kana mukamutarisao vese vanhu but iya zvinezvo tiri kunzwa mwana ari kutaura chokwadi pamberi pedare kuti imi makakunza mwana kuti makandonenenei baba unonyadzisa mwenyu mukuru haisi nyaya yekuti inogona kuti mutitenderedze dare nekuti mukatitenderedza sematenderedzero amunutiita nyaya yenyu inokuremerai baba mune chokwadi kuti hamuna kudana nemwana uyu ndizotaiwirirana kwetikudanana ndikuudza kuti hamuna here kudanana nemwana uyu aiwa baba asikaulautaura kuti shoko kuti makarifitsa pamaizopota muchimuigira chikafu maimigira chikafu muchiti murikuigirai uyu kuti akataura nyaya yake chichemusha kwandiri handiri ataura kuti nemurume wangandina yakandibitisa chakanetsa ari kuramba kuchengeta mwana ari kuramba kutenga chikafu ndikamudzirawo tsitsi semunhu wataiona achishupika achikumbira aiteta zvotokumbira kuti handina hufu
handina chakati ndine nzara honai mwana arungochema hana chanaka saka ndikabatsira munhu indatadza munhu vakati wandei vanogona kuve vane dambudziko rakafanana nerakanga rinokusha vanganiwo havakabatsira ava vanhu vakawandisa vakawandisa kana even kana kubasa kana kuhama dzangu ndotobatsira navanhu zvitori vadii zvekutosvika kutofamba nawo kuenda kumapurazi ekumapresident kufamba kune basa zvozo kana uyu ndichitomona nato kuti muzukuru aito ndisekuru makaendere kupurazi zvokuenda kuharare takambofamba tese kuenda kuharare asi ndandisiri rwanda ndinomwangu kuprison kunotekesa angasirega kuenda takaenda aitengesa hii vanotengesa hembe leo prison makaenda maitengesa chimusiku patikaenda pekutanga pane chinhu chandikaenda nacho ivo vakati kunowanza chibage so pakutengesa unogona kuwana chibage ozotransfera bage yangu uchibvisa ikoko chiu saka inini pandakaenda pekutanga handina kuenda ndechinhu ndakaenda ndichida kuona vanhu ariko uye ndienda ndichiona kuti vanhu havangafariri pekutanga vasanoenda nacho page 2 hapana futi chandikaenda nacho makaenda mese vatokanawo tikubvekupira kunomugara kuti gareje papei kutirepakatanga pamakaenda page 2 makanga maamegera ndakainzinde neve navo muri 2 ndaive nemwana wangu okutanga manga muri 3 mumwana futi saka hapana pamachambakaenda kundotengesa ikoko pamazuva maviri pamatripi maviri amaenda kwa pokutanga maenda kunoona pechipiri maenda kunoona page 2 ivo vaive nezvinhu trade yaive rekungoishira so vakafonera nadreva wavo kanzi vaita problem here vanhu vavo vakanga vasingadi kubhadharisika ndo munhu wavaida kuona vachibva vamuona akamusiyira maoils avaida kusiyiwa ndo saidi kupurazi kukumachiko uchidini kufamba naye nemunhukazi umwe kutaura wandaita ndaifumana murume asingadanane naye ndizvo zviri anditeti naidanana navo now iripo ndekuti hatidi nhau dzinogadzira murao imama ndini muridzi wenhau hatidi murume uyu unomuziva nekuti maidanana naye hatidi tiri mataura inini kuti hamuna kurara naye ndizvo asi munomuziva kumuziva kwandinomunya kumuziva achiuya kumba achiripa amai asi amai mati murume uyo haana kurara neni nechikonzero chokuti maana mucheshi asi kubatana maibatana hapana saka kudanana kwamaita kuita nasei kana kuchidanana ivo sekuprovhaida kwavaita zvinhu kudanana kwaureva naamai akupa kudanana nababa kudanana kwauti taidanana nabo ini mntu wakwanisa kuipa chikafu vanga vasingondipa vachingoti varingopa chero munhu hatisi kuti mukuda kuchipa chikafu waikubatsira ikanda waikupai chikafu waisa uri musikana wavo kana kuti mukadzi wavo kana kuti wavari kudanana naye hati ndo zvavaikupira zvino ava vari kuti inini zvandaikupa chikafu ndaikubatsira ndo zvavari kutaura asi mashoko edu vakasvisa iwo wakabva wawanda saka maidanana maidanana zvino chinzwa ava vari kutaura kuti
takanga tisingadana nevaitibazo ndoda kuti ipimi mani chivabvunza chitaurai navo baba tasai kwavari baba mukuita kwamaita zvinhu zvinhu maindanana nemi kana kuti musingadana ndakarara neni saka inyaya yekuti ndaitonzodzidza neupenyu wamairarama saka ndaingoti manje ndikamuregerera anofanirwa achibva ndaitoita asi mashoko edu makasvitsa ndakakupromisai chiti kumba kwangu madzimai angu ane problem yechirwere cheshuga zvaanezvo chirwere cheshuga vakanditi ukazowana umwe mukadzi wekuroora anenge ari right unogona kuroora saka ndakati sina pfungwa dzekuti ndakatokubvunzai kuti kana muchite makamitiswa ndaigona kuzokuroorai pamberi kana zvokutaura tikaita ani ndo mawiro arachaita saka ndakatisina kurara chese because ndakati tine urongwa kuzoroorana kumberi panguva yacho ipapo aigara kumba kwavo asina chaanacho regai titaure kuti paitwa baba uyu mwana mukadzi hasinyepa kuendana ipipi pakatenge muchine pfungwa dzekuti maizoda kumuroora nokuti mudzimai ane chirwere cheshuga mazitaura wamaida kuroora ndeuyu hati nokuti maidanana hati iwe mukadzi ava baba waidanana wasvitova vabvuma vanga vakakuvimbisa kuti pamwe vanozogona kukuroora nokuti vane mudzimai ari kurwara neshuga ndizvo vanga makavimbisana kuroorwa kai vataurirwa kudanana kwamaiita wakavimbiswa kuti pamwe unogona kuzoroorwa pindura zvindu vakazvitaura saka ndokudanana kwacho kwamaiita hamuna kurara mese asi maidanana ndizvo ndo mhosva yakwiriwa nomurume akwira mhosva yekuti kudanana kwamaita muri vaviri kwakamurwadza murume uyu ndiye murume wenyu zvokusachengetwa zvokusaitirwa zvomukutaura imhosva iri yega yamunofanira kukwirira udare ine vanoigadzirisa asi kurwadzwa kwake kwenyimimi nouyu kudanana kwamuri kuita ndokukakwirirwa dare remurume kunove ndokwamabvuma maitenge muchitofunga kuti ayo togona kuzvisvika pakuroora asi hamuna kurarama asi mavamuchidanana right tonyaya iri pano regai titaure chibva izvenyama endai munogara apa ibaba uyai kuno mune mashoko simboti baba vanonyemba kuti havandizive ndemukadzi uyu ndakaita kumitisa aiwa pesa apo chibaba tapedza mukadzi abvuma murume wake hatiti murume wako ndiani ari kuti yes saka baba wakaona kuti kudzimba iyoyo ari kushupika rikatipe chikafu chekutaura kwavari kuita asi wakamupromisa kuti uziva iwaiziva kuti mukadzi womunhu ari kushupika ashaya chikafu chete hati ndizvo watoona vandiaa saka baba watavabata nemhosva right now iripo ndeyekuti tineni kuti kudia ndinokurema mombe shanu vari kuti ndinokurema mombe shanu savari kuti ndiri kuda pamhosva yamunai baba isu nedare tinoona kuti yes mhosva yenyu baba
iri kuplay mombe shanu munoti tombo nokoma pamombe shanu hapana pamombe shanu ndikutoziva kubatikana nenyaya yacho munhu wobatikana nenyaya yacho ndikuti ndaifunga kuti tichasvika pakuda atiti zvinobata nokuti mudzimai zvamataura kuti ndakakuti ndichazoda kukuroora ndozvamataura mukadzi wouyu wamaitaurira mashoko iwani nokuti haungataure mashoko ekuti ndida kuzokuroora mukadzi usingadanane nezi maidana asi hamuna kuraramisa nekuraramisi taiona kuti aipa asi muri vanhu makanga muchidanana chakakonzera kuti musararamisa apa inyaya yekuti ataura kuti mwana anga ari mudiki right inokubatai baba hairege kukubatai ndozvekusaka dzinzi mhosva yakurirwa dare pano inoda mombe shanu toda kuzwa kwamuri ivimi kuti munodziti kudiko dare rinorerutsira munhu hatiti ari kubvuma mhosva zvino hamutaure kudare kuti ndiri kuzokubatikana ndosaka mauya kudare baba aipapa tobatenda asi kutiwo patakaenda kutsanangura nyaya yangu ndanga ndichiti nyaya iyi ndakaisvitsa kuna amai aiwa uko kwesiyai kwese kwazinaiwa amai vaenda hambo yakuru amanenyemya imimi ndimune nyaya yenyu nomukadzi yamataurirana mese pano hamuna kuraramisa zvitoko asi maidanana imi mataura ndabvunza kuti iwe uchitarisa nemutaurirana imakamupindura makati hati ndakakuti ndichazokuroora hati wega mata hapana munhu angakutise shoko rirosingadanani maidanana baba saka isi tiri kuti baba ava claim yavo ndekuti vada mombe shanu kwamuri munoti kudii ndiri kukumbira kuti dare rindirerutsira ndozvinotaura murume taura so saka isu zvatiri kuita ndezvekuti baba yes chokwadi chataona mudzimai wenyu aita zvakanaka ataura chokwadi chake pamberi penyu hatisi kuda kuti imba yenyu iparara tinodzoreredza upi chake pane zvinhu zvinenge zvaitika izvozvo saka kudzoreredzwa kunoitwa nhau ndokokuti claim yaitwa nababa kudzokera kwayo pakati ndokwekuti ava vakumbira kudare kuti dare ridi rindirerutsirewo hati ndizvo zvine isusu tinoti kumbirai riregere dare ritsona kuna baba vamakatadzi hamunyatsombera shamazi fuga mapasa panomurumata hapana asingatadzi vanhu varumu baba amadzii dare rino raona chokwadi kuti murume akamutadzirai abvuma mhosva yake haana kuramba claim yedu taona kuti yati kurei zvekuti tirerutse iende pamombe mbiri 5 dzakanaka haana kurara nemudzimai asi akanana wese wamvuma mhosva dzimai wenyu ataura chokwadi chake mombe mbiri kana kuti 700 tokupa mwedzi baba moyo kudai tawana $700 asi tinokwanisa kubuyo bhadhira muchana ndatinokuwana sezvinhu zvakaoma ndinokwanisa kuti bhadhira muchana munhu kana uchinge wafara mhosva sezvi kudare unouya wakabata
about the peace and faith. Makaonawo chikamu chinobatika munoya kuna mambo munokumbira vanobvunza asi vanoti izvozvo zvinofanira kunge zvaitika panopera mwedzi kumashure panasona. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.